Hello guys. Oh, right. Sorry guys. Ndikuba pindura na message kubva kuna bishop wangu. Ndona ndichipindura message yangu yabva kuna bishop wangu. Ndoenda ndichipindura. Musakangana pastor yaswa mbini. Hello. Eh. Mbeze ripi? Oh, iro ka blanket chakatora. One kuita komuda wonyene gwakaisa zikumbura. Aisa zimkuguru pambedha asi ndotsvanika zvirega. Aiwa ndabho zvekuti ndotora 2 maifuna ndikutata harisiro arikubudikira blanket apa asi legi regai ndigoningira ngai ndigotarisa batanogwa mira ndigobatarisa maungana mena nguvai saka tosangana mugeza monetization yadzoka. Memati waonei kuti monetization yadzoka. What did you see? Right. That's what I say, guys. Ndatora paso irap. Ndatora paso. Ndakanchimbo steamer. Ndikapedza kusteamer ndambosteamer ndikabuda sweat singaita. Chifuva changu chikavhurika. Ndikabuda sweat singaiti. Hanzi maadverts. Oh, pane maadverts saka yadzoka. Ndikabuda sweat singaiti. Ndikaningira. Chifuva changu chikavhurika. Ndikamwa tea yenda boilisa malemon nemacloves ne what zvezve magwava leaves chichi. Anoona. Ndasi ndandatokanga makuza makumbo. Kwai ndiko kwai ndikuze makumbo nevix. Brian aiwan kwakuri right. Kwanzi maputa asi maputa inzungu asi zinokotsoresa. Inzungu idzi inzungu asi zinokotsoresa ndirege. Kwai crips, not crips. Inzungu idzi. I'm settling in well, Cynthia. Ini ndogara nevanhu zvakanaka kai ndogona kuirana nevanhu. Saka cho ndikaenda kune munhu amuti ari difficult ndoirana naye. Kwenzungu dzinongo. Saka ndodziri kundida regai ndisiye. Saka ndasiya. Ndodziri kundikotsonesa naini. Ndasiya kwai dringo mota. Aiwa ndabva kumvura inopisa. Kuna nsingazizvi nda inzungu dzandiri kudya idzi. Kuna nsingazizvi ndanoti zvendodla nzungu ndandiregai nditorega. Ndasiya. Right. Ndatosiya. Ndatosiya. Kuna goziva zve kuti ndinzungu. Ndakuziva. Right. Saka vasikana ngatingoti wangu sorry ndala nzungu zve ndafa ndichitodla kusasuko nzungu kona kusadzokosoresa. Handakuza ndatorega. Chinzwa imunzwe guys. Ndaona chiclip apo ni apo kwa Luluko. Maskati. Lulu animomzia. Wana wangu akafa uine kupondwa. Saka akafa nekupondwa neshungu dzokuti anongwe yakachingonitsana nevanhu.
Saka ndadini backrow onion sugar move right. Ndovandaona pakaiswa menu zviri kuitika matitu munyaya yaTete na inangwa ndina kuinga nyaya yavo guys zvemakuwa ina ndini ini ndikutaura ndoda ngotaura pane comment yanyorwa naTete handiti Tete vanyora comment indapindura vakatoya pa comment yangu Tete zvinoreva Tete mumwe wedu panapa Tete vatosiya vanhu vangu vachitukwa vatosiya kwese uko vakauya pane yangu comment chete ipapo ndipo vauya vakati aiwa SIS MELLY hapana kutaurawo zvakaipa vati vakati SIS MELLY indandisi kuramba kuti vanyora comment yekuti Tete anorova havana kuti Tete vati beta anorova arova uri kushandiswa and hakuna munhu esi atingadi muroora akaita sewe kudai mumusha medu rimona saka ipapo pakuti zvokuti kurova kana kuti kudisa handina kuita basa nazvo but pavataura kuti ini hatidi muroora akadai ndinoda muroora akadai mumusha make panditi matei because ndavanoida kuprofile kwati at same time ndikanoona vari kutoga mapictures nemurume wavo vari happy vakadii ndabva ndatonyora Tete ipapo comment yangu Tete vabva vauya ava Tete vauya thank you Tete is here ndazviona kuti manyorera vauya vakaita nerespect ndatoona kuti mumwe wenu Tete ndatoona kuti mumwe wenu manyorera vaita sorry zvenyu Tete asi like handa kutuka yes Ilu Ido Edwards ndikutaura kuti mwana wangu uyu igosi rakafanira kupondwa guys mondiregera sendarova guva racho ndikutasa kuti kuzviseptember uko ndenda unganzama rekutenga tombstone torova guva nekuti hasha zacho dzaari kuita mazuva anoka guva roda kuningirira kuti rirohwe asi nichazviita kuzvioctober uko saka mungotiregerera ukaona wangu kupinda mukurosifaya yake mungoziva kuti haana kurohwa guva guys mungoda muchitiregerera andimoona mungoziva kuti plus tese tongopfuura neko tese kwaluluko tinongopfuura neko tose tinongopfuura neko andimoona saka Tete vanyora kuti at least hatisi kwanyeya vanyora kuti anoda muroora akadai so ndiani Tete sorry ye ndasingazivi murume wedu pano pandabva ndabva kuprofile kwenyu ndikaona muine murume wenyu muchitondanana Tete tikutsiurana murudo andika I'm saying this as a sister murudo anditi Tete muri munhu akaroorwa makaroorwa kwamakaroorwa anditika muri muroora kwamakaroorwa Tete handimoona makazhinji macho kwakadaro haanyorwi nemunhu wechikadzi paruzhinji because zvinoita manje murume asi mwana wamai vako handi muri kuona uyu mwana wamai venyu beta uyu munomuziva handimoona matonyatsonyora mukati anodai munomuziva murume wenyu munogona kufunga kuti munomuziva but musingamuzivi mangwana zvikabuda andika panokuita wani shamwari nyeye padhuze zvaakunetsa mumba yobva yaburitsa handimoona kuti kumba kwenyu zviri kudai andika otora komenti yenyu yamaisa nhasi yayo oidzosa kunoku zvatotanga vanhu vototanga kutoita kuti imimi ndimakanyora vese vakachisapota ndasana kupandukirai kuti muri munhu wechikadzi ndiwo wakanyorapo chiti uyu hatimudi mumusha medu handika you are not supposed imimi hamufanira kungotsvagira hanzva dzenyu mukadzi handi muri kunzwa Tete hamutsvagira hanzva dzenyu mukadzi because mukati takazviramba zvekutoona titi mazuva ano vanouya chitanzi uyu muroora ndiye watoda uyu hatimudi mukadzi hasi wenyu mukadzi ndiwe hanzvadzi yenyu kana ati Tete wandakapindapo kana hanzva dzenyika tinoda chirekauya nemunhu asina ziso chirekauya nemunhu kapfupfupi achiti ndiye wandoda imi hamuna raite kuti hatimudi nokuti rudo vanhu tu zvavanodananirana vari tu you'll be surprised zvikuru sei kana muchitoziva kuti mutori mukadzi akaroorwa somewhere statement rana mataura munogona kuema muine good intentions maybe mazvinyora zvikamuda zviriroko handimoona haritaugwe statement reyava Tete because your best friend yamunotishare naye kuti inoziva zvikamba menyu musambotaurisana nemurume izvozvi vachengeta screenshot zvamanyora zviya mufoni dzavo vanazvo vakabida kuzokurimindai musamunonetsa nemurume wenyu kuti aiwaka iwo wakuchungurudzwa wakaroorwa hati waishungurudzwawo muroora mukadzi wenhingikiri girlfriend yehanzvadzi yako zvototanga kwai Lulu wagarisa singazi kudrowa simile aiwa handidrowe handidi ndakamuzati handidi kudrowiwa Lulu usandidrowe handidi ndakamuudza kuti mwanangu unodrowa mai vachakuitira guva saka ukavadrowa unoitigwana neguva racho iroro andimungona saka guys Tete nyaya iripo ndeyekuti sirai pamangwana sirai penyu andimaona Tete sirai penyu
gona the day imimi tete kwamakarorwa mungatoni kuti hanzvadzi yemurume wenyu yekuzopindura marriage yenyu. I believe kuti right now izvozvi hanzvadzi yemurume wenyu itoripowo hwani yamusingawirirani nayo zviri kutokubatai. Saka it's exactly what you are doing kumukadzi wehanzvadzi, girlfriend yehanzvadzi yenyu. Ani maona musakwane apa, musakwane. You should know because izvozvi right now kufamily kwamakarorwa atori kwasina kudii ende zvinorwadza ende zvobhuwa. Maybe zvinoda kudiwa nemunhu wese ari mufamily. Kwai anonzi Shoni. Uyo Shoni upi? Aiwa Shoni, usatuke zvinyanzi Shoni, usatuke zvinyanzi. Usatuke zvinyanzi. Ani maona tichapinda panyaya yemusikana anzi mbofuna madziwa. Wamaonepi madziwa iwo kuti ni madziwa nefu. Tinokublokera zvokutaura zvasingazivi. Ani maona. Guys, saka Tete zivai kuti imimi muri muroora akarorwa somewhere. Sirai pamangwana. Handika, right, I understand kuti semuri. Handika, munobva kumasvingo ndokwandobva. Tine mitemo. Handimona, kumasvingo tine zvibinge zvakawanda. Zvinoitika zvimwe zvinogona kuve zvichikunyadzisai semuri. Handimona. Asiwo, handika, munhu ari kuitisa zvinhu izvi kumwana uyu ndiani. Ngativei fair kwese. Masters abva uya wena. Hey, itai mchikana masters, guys. Itai mchimwe masters. Yiboni kandreo masters efulu, guys. Abba ati mwori masters. Animona. Imimi mukaona Tete, mukaona hanzvadzi yenyu, munhu amunofanira kuti magara naye pasi first hanzvadzi yenyu. Hanzvadzi yenyu ndiye ari kupinza mwana ushu muzvinhu izvi. Chekutanga Tete, ndoda kukuudzai chinhu 1. Vana ava ma2000. Handisi kuvareverera kana kuvamiririra. Vana ava ma2000. Ma2000 vana ava tinavo mufunge. Uchifunga kuti uri kugona uri kuita sei, vana ava havana mugoni. Ma2000 ese. Thank you Lillian Rose ariko mazivano. Ndoda kuti munyatso kuona, guys. Ma2000 ese aripo panapa. Ndoda kuti munyatso kuona. Thank you Tendai. Animona anotonetsa. Havaudzigwi vakauya igeneration yakatosiyana negeneration yatakakura isusu. Igeneration yakatosiyana nema1980s. Ukati tikitiki navo generation iyoyi inoti kuzviuraya. Kutiretina kuda kuzviuraya. Thank you Tandi, thank you my sister. Yo, thank you 200 stars, the 100 stars, thank you. Vanoti kutiretina kuda kuzviuraya. Ivo vana vema2000. Voti humburu hwese ma2000. Voti andisi ndingati kudi kuti musi uno makaona video yevana vadikidiki vekuhararoko vachimwa doro vari kuprimary. Ma2000 ivava. Hanimona, hatisi kuti vana havaudzwi. I think there's a better way of telling them vana. Instead yekuti imi muri Tete, munyore comment yakadaro pa social media. Hanimona, Tete ndiri kukuudzai semunhu akapfura mazviri Tete. Ndoda kuti muteerere kubva kwandiri ndakapfura mazviri Tete. Ndakaita issue yemwana wangu Tete. I came on social media. Ndakagumbuka ndakabatikana. Handakufunga. Ndakati ndikuenda nodza mabibi yangu kuti ona zvandaitigwa nemwana. Handina kuziva kuti ndichazoregreta pamberi. Muri kunzwa Tete? Handina kuziva. Saka panguva inoyi muroora uyu mwana wenyu nokuti ari kugara nehanzvadzi yenyu akafuma akafa pambedha uya wanoti nehanzvadzi yenyu, ngozi haindi kuna beta oga inouya kumba kwenyu. Imi ndimi munenge matomira pamberi muchitoti toita sei panapa. Handimuri kunzwa Tete? Saka izvi zvinoda kuti imimi vese muri mogara pasi semhuri nehanzvadzi yenyu, nokuti hanzvadzi yenyu ndiyo yakaintrodusa mwana ushu kuzvinhu zvesocial media izvi. Hanzvadzi yenyu ndiye content creator, ndiye anocreata content ishi. Musikana uya ari murudo. Thank you Tandi, dzimwe 200 stars neve zvana 2400. Musikana mwana musikana ushu handimaona. Thank you Pichera akaintrodusa kuzvinhu izvi. Right now ari murudo. Tese panapa takambopinda murudo. Thank you Doc Jangulo, thank you very much. Takambopinda murudo guys. Taitiswa zvimwe zvinhu zvatanga tisingafungidzi kuti mangwana zvine consequences nenyaya yekuti unenge wapinda murudo. Ngataure chokwadi guys, pasina kuramba takaviga mpinyi. Thank you Jane Mukandi, thank you very much my sister. Taitiswa zvimwe zvinhu murudo usingazvioni, mangwana uzozviona kuti thank you Karen Madzorere, thank you very much. Uzozviona kuti ndakapinda muzvinhu zvikonda idi vakomana they move on. Vasikana tinika kurasika katinako. Vana vasikana tinika kunonoka katinako. Andi muri kunzwa? Imimi Tete ndo basa renyu. Magona Tete muri pano, muri umwe wedu pano. Magona. Andi maona, mauya pano. Tete imimi ndo basa renyu. Munoinda kunogara pasina hanzvadzi yenyu. Handika, mumuonesa. Hanzvadzi, uri kuti musikana uyu ndiye waunoda.
Andi ndizvo. But iwewe ndiwe content creator. You are creating this content uchiti mwana uya akotami. Andika uchiti mwana uya matozvinyora mega. Mukati imimi mwana anofongoreswa. Pamandipindura inini mati thank you pichera. Mukati mwana uya anofongoreswa ndinozodamburira akadaro. Thank you mainunudzai aliye. Animona mogara pasi munomudza kuti saka zvauri kudai mwana uyu pasocial media uri kuzoexpecta kuti upinde nehere musha medu iwe wataridza waburitsa hunhu uku noti ndiye ari kuhuburitsa ari kudza mwana uyu vana vasikana tine kausure katinako oraiti vebibi animona tine kahudununu katina ndosachona tichimitiswa dzimwe nguva nevarume vevanhu ndosaka dzimwe nguva muchiona tichinyengwa nevarume vevanhu dzimwe nguva unenge watozviona unenge uchingobhilivha yese unenge uchingoudzwa ipapa mwana pamanenge akabhilivhiswa kunzi ndinotokuroora ndinozokudai ndigodzodai ari kutobhilivha handimataura mukati mimi aisa tattoo. Sorry henyu guys handisi kuzodana nemasta pamastars aya. Thank you Victoria, thank you nomu ari kuisa ndikuti ndisarasike panyaya yekutaura handika. Thank you nemastars ende ari kuuya. Thank you, keep them coming. Nasi mbondisvitsaiwo kana pa 10,000 izvi. Nasiwo pa 10,000 uchayo nimbosvikawo. Nimboramba muchikanda chete mastars. Animona. Momuonesa hanzvadzi yenyu kana mukanomuudza musingaiti hasha mukamuudza zvakanaka handimona anogona kuteerera itete ndosati vane mazana avateereri vane asi zvinani muti ndambozama hahanzwi handimukudza tete the reason why ndachiza kuzokuudzai izvi comment yamanyora I've been there tete ndakauya nemwana anetsa pachikoro ndikaisa pasocial media pane chiti ndikuwana kumabii yangu kune wakadzotendinzira tsitsi. Guess what, mwana akanga ava content. Social media haina tsitsi. Mwana anga akutoa content every day. Mufunge ndakaisa mwana kuZimbabwe. Andika that was a good movie ndakaita kumwana panguva yoyo. But ari kuZimbabwe ndikudzaitire chokwadi chisingaputsukama. Ndine message ndakambosendegwa nemwana ari kuZimbabwe achiti andika baba pane musikana ari pasocial media andibvunza kuti ndiwe here akabuda pavideo iyi. Akati mama pane mukadzi akandituka. Pane kwakatukwa masititum. Mwana akabatanidzwa akataugwa mwana akatukirigwa handika and then semwana ngari pa boarding pane vamwe vana handi vamwe vana pa social media vakazviona vakaenda kwaari vakati ko mukadzi uyu ari kugwana mai vako ari kutuka vana vakanomutaridza akandinyorera tsamba message yairwadza ndakachema ndiri ndega yanonza musodzi but ndasina zvokuita ndachana ndongoita ndichongoti sorry hako mwana wangu sorry ndakufunga kuti ndokazvichasvika zvikanzi makandi expose pa social media mukataura zvandakaita mukadai kuona ava mai ava vari kundituka handimona akaisa macrying emoji. Mwana was 15 by then akaisa macrying emoji. Vana ndandingokumbira regero everyday ndingomukamba kusendonyora message inoti sorry mwanangu sorry handimona sorry. Sometimes social media zvimwe zvachonaka ngatitende kaungwaru tete message yamanyora iya haibudikanisa izvozvo. Mwana uya ari kutungamirirwa nehanzvadzi yenyu ndiri kumutungamirira. Hanzvadzi yenyu iri kutsvaga mari pasocial media munhu saka yakuzohasla. People are hustling pasocial media handimona but kuhasla kwachona sometimes hatichaziko kusvika nenyaya yehustling. Techingoti kuita yese as long as mari yapinda zvimwe zvacho tichitora saunhu. The person to blame panyaya yese iyi zvamusiri kuda izvi is your brother. Your brother is the one person that you should blame zvokutodaro panyaya yese izvi because aintroduce mwana tasingamuzivi ndiye akauya naye akaintroduce mwana tikati aiwa vana vari kudanana pana chakaipa handimona ende vanodanana zvechokwadi handimona but imi ndimi munoziva hunhu hwebrother yenyu ndimanyora hunhu hwebrother yenyu ndimi munohuziva isati kuzivi handimazvona. So after zvezvikuitika izvi mukona like mainstance ari kuyaya haasi kutuka hanzvadzi yenyu. Mainstance akutuka musikana manje. Musikana ndiye akwata kwari wani mukomana as usual ari kusafe side. Munoziva kuti ko mwana uyu akafuma akaba poison mangwana. Munoita sei? Naitete. Mwana uyu akafuma akati ndatukwa enough is enough oma poison usiku. Comment taiona yenyu. Oma poison mangwana. What do you think kuti vanotaka kunongedzana? Vanoti mwana uyu ama poison nekuda kwemessage yatete. Zvema message yevanhu izvi sei chatosana zvoti tete ndo vakakisa message yakaita kuti mwana zvurai. So tete iyi haisi yenyu musapindire apa kana bada kupindira tsura yanzvadzi yenyu. Tattoo pakwirirana kwavo kwavaita. Mwana ati ndikana ndaona video yandaona iri right nawa hanzvadzi yenyu ichiti ndakazama vene nguva ndichimustopa kuti aisaise tattoo achiti ndoda kuisa tattoo akaiswa paruoko
akaiswa pagumbo. Imi mukataura zvakanaka chose mukati aiswa tattoo mukomana sasa tattoo uchachema mangwani. Manaro ndimi. Matara chokwadi vatete. But zviri mupfungwa dzevana vaka hamufumbi vakazvihwisisa. Zvavanoudza navari tu machiri hamufumbi vakazvihwisisa. Zvavari kunyeperana kana kuti zvavari kuudza navari tuka havamufumbi vakazvihwisisa. Ende imi muri kuti munozanja dzenya hafa akaroora musikana uyu. Ko kana akamuroora. Kona kana akamuroora naitete. Manyora kuti ende anorova tete. We say no to abuse, to GBV. We are always saying no to GBV. Why would you come and brag pa message pa vanhu kuti anorova? Saka kune vasikana vese vakarowa kumasuro, are you happy kuti vana vevanhu vairowa? Because maita kunge muri kubrega kuti hazva dzenyu inorova vasikana. Hazvitauri chete pa vanhu. Isusu dzekutsiura murudo. Hazvitauri pa vanhu zviya. That means kune vana vakawanda vakarowa kumasuro. But havana kuzvitaura. Vacha kuzvitaura. Ende imi maiziva kuti vana vakurowa. Maizviziva. And you kept quiet. That's not correct, Tete. Mugona kuemanyora musina kufunga henyu. Musina kuona wrong. Pazvinhu zvamataura. Munhu anotori neproblem is your brother. If you are not happy nezviri kuitwa nemusikana uyu, chitanga ende kuna bhudhi venyu. Because musikana is just following the suit. Ari kufollowa zviri kudiwa nemunhu wandanda naye. Ende anogona kumuroora, imuchiti haamuroori, anogona kumuroora. Anogona kumuroora, modini mati hamumudi mumusha menyu. Saka kana akamuroora muchaita sei? Muchaita sei? Akauya naye achiti mukadzi wandatoroora, muchaita sei? Matopruvha pepe kuti hamumudi. Matotaura kuti hamumudi. Muchaita sei akauya naye achiti ndiye wandoda kuroora? Muchaita sei? What are you going to do? Hanzvadzi yangu kana kuti mwanangu handitika better. Tete. Yes, you are a very good content creator. Sando dzako. Wakatanga tichiona pa social media apa. Tete. Ukakura tichiona sivana mai vako. Zvinodadisa zvinakidza fani. Kuti mwana akautanga tichiona zuro unoyu ndoko atowe musuno wakapiwa yekusvika 1 million ngikiri 1 million views pa 1 million views pa YouTube ukapiwa chidiski chia. You work very hard. Uri kugona content but wona kama nangu as much as uchicreate content inodiwa inonakidza inodonza vanhu and as much as mari tichida mwanangu wona kana musikana wako uchida kumuroora, I think you are taking it too far. You are taking it too far. Ukazonasisi vako vonyora pa vanhu kuti atidi munhu akadai, iwo wega sabhudhi. Zvibvunze kuti zvinorevei. Zvibvunze. Unototanze video redu rinoshewa richida kumunyika. Ende anoshewa video yenyu. Tinotombosheyawo tikaona. Handika totombosikira todai kudarika toenda inu. Andowana. But uzive kuti chinhu sometimes chinenge chiri silly. Chino attracta vanhu vakawanda. Uri mwana mudiki, you've got a very bright future ahead of you. Zvese nemukadzi wako, nemusikana wako. But nekukona kwanoita kwangwara, you can create content yekuti haikonzeresi. Haikonzeresi zvachose. Right now uchita kuti maviews asheyiwe adini machinji acho. I want you to check your views, your videos ari kusheyiwa ari kusvika 1 million kuti mavideos akaenda sei. Ndinoda kuti unyatso iwe wakangwara. Uribona kumusha kwangu. Ndinoda kuti unyatso tsara videos ako ari kusvika 1 million kuti ndiapi acho. Kuti ndeye kudya here aminge muchita aya. Kana kuti ndeye aya asina basa yekuti unenge wakamukotambisa ndiwo ari kusvika 1 million. Because zvinhu zvakadaro vanodedzera kuti yaimuone mashura. Vanodedzera kuti yaimuone mashura. Ndive kune dzimwe nyika kuti come and see. Not kuti vari kufarira. They want to see zvinhu zvaunenge uchiita. Izvo zvaunenge uchiti yaimuone. You yaimuone. You. Yes, munosvika million. But at what cost? At what cost? Especially pane musikana wari kuti mangwana unoda kuzomuroora. Pauchana naye mumusha komena nyogwa natetei. That means even America vakutozviziva vachamugamuchira sei.
vachamugamuchira sei? Mwanangu, kana wakateerera ita uchingo you are a very good content creator. Creator content, but rikakwisa musikana wako kana uchimuda zvechokwadi kumisa pa kona pekuti anenge otovengwa nehama dzako. Ona iwewe pawaiuya papa uchitamba usina pendi paya taitoseka, because kumwana mukomana hazvina kwazvinoinda, but mwana musikana is always at a disadvantage. Mukomana ndane musikana akamitiswa nhasi, mukomana ndirambere life yake, life yemusikana itombomira omboita zvemimba otaka kunesa mwana, mukomana ashindirambere life yake. Vasikana all the times vari padisadvantage. Saka fungira umwe wako, ko chichangu chimwana ichi musikana ichi, mwanangu tinokuda zvisisingaiti muroora wenyika, asi une vabereki. What do you think right now? I would like to believe kuti hama dzako dzakatombotsiura vasiri isusu, vakatombokudza vasiri isusu. Kana wakateerera mwanangu, ndati ndinewo chiningida chako chakamboditsirawo mamuribomi chine 15 zvikange pasocial media pazvabuda mwana akashungudzika akashava zvokudi zvinhu zvepasocial media zvinogara, zvinoti one day warivara zvodzoka, musi woda kuti uchida kunororogwa nhasi vhidhiyo robva rakandwa vhidhiyo zvakakakotamira murume wako, apa asiri murume wako, tongoti pamwe asi murume wako akuroora, zvapera, toti zvapera, wautoenda kune umwe wakutorogwa kusimana dika wakurogwa vhidhiyo robva rakandwa paya ucho wakakotamira paya robva raburitswa zvaro. Odii? Rega ndikupe story mwanangu, kana wakateerera ufunge next time zvimwe zvinhu une right yekudza mukomana wako kuti aiwa izvi handikwanisi. Mwana akabva kuvanhu zvimwe unoramba kuti izvi handizvikwanisi, this I can't, ramba. Rega ndikupe example yakaitika. Tine mwana akaenda kunoroorwa gore rapera apa. Thank you Bianca, aenda kunoroorwa gore rapera ipapapa. Handiti akambotambawo ngari mwana musikana ngari 27 ambotambawo kandi shamwari dzake chimaumandara. Musi wokuroorwa vanhu vaungana roora day, vanhu vese vakaungana vakadai, madhairis nyaya anoisiva. Vanhu vaungana vese vari kuti mari inobuda, pakangobuda shamwari yake ndiyo yakanga yapa video clip kune one of the hama. Mudining room makagara vanhu vanobvisa mari, hama yakangouya ndobva yaplaya, yaisa chiflash checha kudai, ndobva yaplaya, pakabuda flash resex tape rakare re4 years back, nemukomana wakatisana naye kudhara apa kuroorwa. Vanhu vese vangoti hama dzake nevave vanga vauya kuzoroora nehama dzake, ndokutopera kukaita muchato ipapo ndikabva hakuna roora rakazoenderera mberi. Saka ndoda kuti ubelieve kuti as much as its content, content iyi yakanaka chose inokupai mari, that's true. Izvozvi chero ndingada kuita content nekuti ndikataka kubvisa hembe panozarapa kuzara zvokuti video inoita 1 million iyoyo, ndichitotamba ndakashamba ndichiburitsa magaro ndichiburitsa bhurugwa panozara. But pane pekuti unozoda kuti at what cost, at what cost. Rega ndiwane hangu tushoma itoto asi ndakachengeteka. Mwana yakabva toramba kuno zvakabva zvatopera kurogwa, ipapo marriage day rakabva ratoroora day rakabva ratobiswa. And one. So mwanangu, value yourself, love yourself. You are so beautiful. Wakanaka zvekuti rega kuti nyika yese ione zvamunoita nemukomana wako bedroom. Rega kuti nyika yese ione kuti ungati iwe ndiwe wega uri murudo. Vana vakawanda apa vazere apa vari murudo, vazere murudo. Ufunge hatisi kuramba kuti muri kuita zvinhu muchidini, but ngazvione malimiti, ngazvione malimiti. Vazhinji including titoriwo macontent creators, but pane pamwe kutotozati ndikatodaisoka chinoputika, but at what cost? At what cost? Izvo zvine ndauya panapa ndichivhura hembe, masters angu dei ari kuti 50,000 ndikunyepa here. Dei ari 50,000 kuti ndinyasokurura chaiko chaiko.
mangwana vanenge vari content neniwo, vamwe macontent creators mangwana vanenge ari content woneni. Saka ngatichengetedze kaunhu kedu. Mwanangu kadiki kasara, vabereki vanoona moyo inorwadza. Usati kukuvenga kana kuti kudii. Ona vanhu vari kutaura, vanhu vakuru, mwanangu, mazina ana mai vako, vanenge vachida kuti uite zviri nani paupenyu. Danana nemukomana wako, danana hysteric. Chishuwo changu inini nezvaitogona nemaroorana. Nemazoroorana chaiko munyadzise vatete veda vakutaura zvisina nebasa resa. Muroorani, asi iwe muroora, paunorogwa haurogwi nemurume wako muri 2. Monina muri 2. Pane hama. Ivana tete vava. Pane pekuti ukagara nemuri 2 munoorana mogara muri 2. Taiti akafuma akafa. Unaye unonidha wana tete vava. Ndo vanotaka kutofonera kuti muripi kuyai. Saka vakonzidi. Because kana usingataudzani navo, usingawirirani navo, uchaudzani. Even taturi yapa unga uchiswa munhu achivhura gumbo achinyatsorisa pakati pemakumbo apa. That was not, I don't know, pamwe uti old school. I don't know, but ask yourself kuti mukomana wangu ari kundida zvemachokwadi. Anondiregere ndichifungwa gumbo nomwe murume achiisa tattoo pakati pegumbo apa. Tattoo haisi mhosva kuti waiswa tattoo. Kana usingasari unongonobviswako, ndiwo nyama yako inongorwadziwa ndiwe, rinongonovharwa zita iroro. Haisi nyaya. But pane zvakawanda zvokuti utange kudi kukonzida. Azitama old school. But tima old school nyasha. Mwana wenu. Vese na beta vana venu. Tete muningina wenu. Ati ndizvo. We tell them nerudo nekuvada. Ndokuti pamwe pacho vanenge vasingatooni kuti vari kurasika. Vanenge vachitofunga kuti aiwa tikugona. Saka sometimes you tell vana ava nerudo. Rimona. Ini hangu zvotagwa navo zvotya vamwe vanasikana vekumashure vamwe vakadini aina hangu handingazvitaura ndizvizivi because munhu wese anoita ma-X. Rimona. Munhu wese anoita ma-X. But pane iwewe mwana musikana, value yourself. Love yourself. Pane zvimwe zvokuti unoita. Pane zvimwe zvokuti unoona kuti hapana kunyanya kudarikidziswa. Murambire mukomana wako mubvunze kuti hai izvi no, ngatitsvage zvimwe. Handina kugutuka. I hope hamuna kubatikana kana kudii because I know kuti uchaona. Hanzi is dangerous. SIS MELLY tattoo. Vana vadiki havasi kuziva because havasi kuti matattoos ane significance yaanayo. Ane ties dzaanadzo. Iwo yamatattoos aya. Ane maties anawo. Tattoo haringoiswe chete. Tattoo rine significance, rine symbol, rine mochiko, rine tie, maties arinawo. Matattoos aya. But zvisinoita kuti aiwa ungofunga nezvazvo ungati tattoo ndorida hapana chakaipa. But se video riya rekukota Maria riya uchita kunge muri kuita doggy style pavanhu harina kunyazoita mushe riya. Ameno. But harina kunyazoita, ende rakafamba video riya, but harina kunyazoita mushe video riya. Harina. Uchimutambira wakotama kudai, iye akavata kudai, waona kuti ndongo ngochitiswa. Mukomana haana disadvantage yanayo. Iwe musikana ya always at a disadvantage. Mwana musikana. Hakuna ndione disadvantage iwe mwana musikana. Iye akavata zvake kudai, so uchimukotamira like even vanhu vakaroorana cheko havatombodaro zvamukutoita. Havatombodaro. Isainasi shamwari, isainasi kandi yakatorova zvokutodaro. Ndoona. Saka handizivi. Mwanangu handizivi dzekudzwangadzwa. Tete, garai pasi mangwana cheche kana ndiri ndiva tete imimi. Sumukai mangwana tete. Muende kuna hanzvadzi yenyu. Munogara pasi nehanzvadzi yenyu. Achina asingadi, mutaure naye. Mwana musikana yaya, taurai naye futi zvakanaka semwana. Anokunzwai.
mari yakanaka chose muri kuiwana muri kudla muri kutenga semuchidini but kumberi uko uchazofunga mavhidhiyo atiri kutaurai vabereki vako vari kurwadziwa kunasakudza vanhu vari kutorwadziwa because mavhidhiyo aya anofamba vachikuona uchikotamira uchidini zvinhu zvemubedroom vanorwadziwa masainasi akabaya vidiwe mondiregerera mutoziva kuti nhasi ndakabhloka zvekutobhloka zviya animamwana so hameni varipo inoda kutaura ndikuaday tete kana muripo you want to say something ndikuaday kana kuti ndimufone mumbotaurawo handisi kugona kutaura zvinoenda kumberi nhasi because of masainasi aya because of this flu yakandikakatai kwanzi chero anopinda kuzopfeka makondomu handizivi kandimboedza kunyanya pamunina wangu uyu musikana wa Tete aiwa mamupa dzidziso ine rudo haiwa ndozvandada ungotaura chete thank you very much kana paripo pambatatasiirira muchida kutaurawo ingotaurayo aiwa handina zvekuwedzera zvakatonaka zvakatodaro zvamataura thank you very much munin'ina hanzi zvakawanda zvichabuda kumberi naprofetis makadzari by the way makamboitisana hanzi you need antihistamine ndinawo aripo apa aripo mapirisi arika ndinawo apa maantihistamine tablets wa ndinawo rega ndikotoma manda kuvata hanzi zvakawanda zvichabuda pamberi apo regai tigoona by the way mune makamboitisana kaskwabhu kumasure uku anditika regai timbonzwa andizivi that was not it zvinhu zvemubedroom hazvitaridzwi pachena at least ndafara nhasi ndaona vabereki muchinyatsomira pachokwadi ndaona vabereki nhasi muchinyatsofaitira for what is right muchinyatsotaura kuti mwana uyu this is not correct nokuti kazhinji tatajaira kuti vabereki vanokuzirira zvisina nebasa rese nezvavanokuzirira anodiya halo adonha mosadonha nei mona sana yafara zvokuti ndinochiona vabereki vachimirizika nhasi vachimiramira ndikati hanzi ringi yavo SIS MELLY ringi yavo asiye pasi handiti ndinofanira kugara pachigumwe here ringi iwe ndinofanira kuzoibvisa kana ndichiwacha afuti ndichiwacha ndoibvisire ndaitobvisa kuafrica kunogona ndoibisi inogara mukona ndozoibisa musiwo zvati tarambana nababa vaya agari ipapa unogara ipapa anozviona zvinhu zvemubedroom ndezvemubedroom anyway zvokuti toziva kuti yototaridzwa chaiko apa zera racho kutitaridza hei dei tikataridzwa ndinoona vakuru toti aiwa but vana mwana wako unobva ungozvitora kuti ari mwana wangu ari kuita izvi apa pavachizodai so guys kana wakambopfuura nepo kana wakambopfuura nepapa pandakambopfuura nepo paya unoedza kuzvihwisisa unotobatikana kunge wako chaikunge dhiwe yangu unotobatikana saka first thing that comes to your mind is vabereki vemusikana uyu vari kuti chii vabereki vemusikana uyu vari kuti kudii ndochinhu chekutanga chanotanga kuzvibvunza ichocho kuti vabereki vemusikana vari kuzvitora sei because mavhidhios anofamba all in the name of mwana akaenda south africa tiri kutumigwa $50 kupera kwemwedzi that's not correct right atimboeda vamwe unobva wangoti ngonopere ndeasinai chokwadi chacho stesi chokwadi chaicho ndikatimboeda prophetess magadala ini masenda requesta tione unorevesa mini matsvai hello prophetess Mushambulise SIS MELLY. muchaimbudisei Zvangu. Inguva vana vadiki zvichaita zvakanaka. Vana vadiki but handimunoziva kuti hanzi vana notsurwa teach them when they are still young. We try tichiri kungozama zvichaita. Saka ndizvozvo tiri kuzama tinenge tichingotaurawo vana vedu we love them but tinotaura tikazoona zvaenderera tinotaura because kazhinji munozviziva musikana ari always kudisadvantage
musikana always zvazvinoita sesimuka makadai muri amai ndiri amai but ukatsiura mwana kana kuti ukatsimura munhu ukaona kuti munhu adi kutsiurikwa ungapama mangwana atipambe tongotaura ndosaka tisina kuenda kuinbox tangotaurira pamene kudai unotsiurwa ndianenge achida kutsiurika kana asingadi kutsiurika achiti hadi kutsiurwa saka unopedzisira wongotarira but I think Tete vanokwanisa kutsiura Tete handidangu kutaura zvakanda okay it's fine aiwa taura ivi varipo Tete munhu wepano varimo zvavo mukomezi chedu it's fine zvimwe hazviite kutaura pasocial media okay it's fine but Tete vanombotsiurawo ndotaura navo Tete ndenhamba dzavo but it's fine but vanombotsiurawo here mwana zvosikana zvimwe zvacho hazviite mafamily matters hazvizoiti nitaure zvinhu zvavanhu pasocial media zvinhu zvefamily but hapana vanozama no hanzi taurai na Tete iziye hanzi taurai madzimai iyi komedi yavo kuvanonha sei Tete vari pano zvavo vangatoti taurai vanonha hamoti vanonha sei Tete imbouyai kaimimi chimboyai panapa tidzo Tete kuti what's going on mungango pamwe munotopiwawo mhosva isina chamunoziva zvenyu uyai Tete uyai sendai request prophetess Magadalena dzokai prophet Magadalena dzokai tione munga network ndoya player bring up dzokai tione no prophetess vanoziva zvakawanda Tete vanenge vanoziva zvakawanda futi prophetess knows Tete knows maybe Tete vakatozama kutsiura vakarambigwa kwai madzimai muri hama yemukadzi okay madzimai ihama yenhingirikiri ihama yamaprayer prophetess Magadalena mwana uya musikana okay aiwa Tete sisi vake vakatofanana wani ngoti sisi is more beautiful because mukadzi Tete is beautiful ka but vakafanana Tete is beautiful but vakafanana zvavo uyai Tete uyai timboti mwini pachimusha pedu patimbozvitaura zvedu pachivhitora apa mumbonyatso kundiudza kuti zviri kumbofamba sei ndakabhulokwa kamasainasi ndoanozondidzinga palife masainasi ndoanondidzinga palife exactly Paddington wakafanana neni unoita seni chaiko pane zvimwe zvinhu zvandaitotaura zvokuti nditofunga kuti dei zvaigona kunodhilita ndainodhilita zvataita kudhira zvokuti unotofunga kuti pasocial media indaise ndainodhilita vanhu vasandizive nezvakadai but unfortunately uchitofunga kuti ndakangwara ndiri hino ndakadai and it will follow us still saka tichitaura tichiudza vana nevachitonyatsoziva kuti kwanzi I'm expecting alright mimba yekutorwadza I can't come live alright okay Tete vari kuti havakwanisi kuya live havo vari kuexpecta mwana mimba yavo iri kurwadza alright that's okay that's okay manje prophetess vaindepi hi dear hello dear how you can ask Martina ndobhuka mangwana for kunoona GP hello muri sei SIS MELLY hello dear muri sei hello muri ndinzwa here yes ndikudzwai muri sei ndikudzwai muri sei
Kola. Kola. Yes, I can hear you. Hello. I can hear you, Kola. Taurai. Kola. Ndiri bo muri sei? Bushe tukunzwa chitaurako. Ndiri bo. Ndiri ukunzwa. Tukunzwa taura. Hello, Kola. Kola. I think network. Correct. I think network. Kola gaidi mvise. Hanzi kwaita video. Musikana kwanouya video rimwe ari mukomana timasvoda kuti vanodo vanenge asingazivi Facebook uyu mukuona zvaitika vanotsvaga mavhidhiyo ake auyiwa nawo. Hey. Hanzi kwabuda vhidhiyo anobomba Facebook magumesi hati masvoda Facebook for you. Facebook for you. Hanzi akapedza history yake achizivi hedu. Amen. Right guys. Regai tione tiregai ndivate zvangu regai ndivati ndimbonesana nabasa inasaya. Hanzi musikana kwaitwa vhidhiyo chichi. Hanzi Kola network yako alright. Pane asina past here guys. No, tinawo mapast. Haisi nyaya. Problem usati why vangu vasingaburitsi mavhidhiyo aya all along. Mavhidhiyo aburitswa nezviri zvabuda nhasi zvaitika nhasi. Hationa. So this is what we are saying kuti we are trying to safeguard mwana uyu kumuprotector. Hationa. That's why we are saying this. We have mapast tese. Tinawo tese mapast. But we have to tell the girl hatikade kumuonesa. Anditi tikana takanyarara mwana uyu remember kuti ndiye ari kudisadvantage. Mukomana na disadvantage anayo. Anodzikotama ndiye anokotama. Mukomana haana kana disadvantage anayo. Musikana ari padisadvantage all the time. All the time. Iko zvino vanhu vari kutuka musikana mukomana kuita kunge iye asinga exist. Iye mukomana atori iye mbaranzvongo because ndiye anoitisa mwana uyu izvi. Anoona. Ndiye anoitisa mwana uyu izvi kuti ngatidai tikrite content. Mazvoda. But mwana uyu ane vabereki. Hanzi she's happy. Usanyepa tatenda. Vabereki vemwana uyu vari happy. Vabereki vemwana uyu vari happy. Waona comedy yaitotite live panapa. Waona comedy yanyogwa natsitsi vemukomana. Saka mwana anozopinda mumusha macho sei? Anozopinda mumusha macho sei? Isusu tiri vabereki mwana waRodi. Isusu we are parents. We just say and move. Tinongodarika toenda. Anibona. Tinongotsara tinenge toenda. Kwanza pana mwana guys. Saka tatina kuti samusikana uri kuona munhu mukuru. Tatenda chanomira wakatasa mwana yamusikana uri kutoona munhu mukuru ipo paya. Then une problem. Ari mwana wako iwe ari kuita izvi. Iwewe tatenda. Ari mwana wako ari kubuda pasocial media musikana achiitiswa zviya zvine mukomana. Tell us that you don't have a problem. Tiudze kuti you won't have a problem. Tell us kuti you won't have a problem. Ndati mwana waRodi chero iwewe chaiwo ne 21 ukaita 21 kana kuti mwana wako 21 hauchamutsiura here kuti mwana 21 hauchamutsiura here mwana waRodi waita mwana wako iwe wanonzi Tendai ane aita 21 hauchamutsiura here imi musanyepa guys
musanyeperana guys, musanyeperana guys, musatomboyeperana zvenyu. Vabereki mukona kuti vanhu vakuru nhasi vabereki vese nokuti unotoona kutoti komende yesona Tete ndiyo zvisati tichitaura kuti saka vemhuri havasi happy vekuoka taiti, but mwana ari kuzviona inoti saka kana mhuri isiri happy chinyora zvakadai pasocial media, saka anorogwa sei opinda sei mumusha umu. Thank you baby. As old as we are tichiri kutsiurwa anopinda mumusha macho mana taiti sei iyo vanoti tivachiya pasocial media kuzonyora zvari kunyora zvazvi anopinda sei. Ngatifungirei ramangwana remwana uyu guys, ngatifungirei ramangwana remwana uyu. Tete vanonyora zvavanyora paya, it's obvious tivakatombotora mavhidhio vakatumirawo nabai kumusha. Anopinda sei mumusha apa mwana wavo ndiye ari kuitisa musikana izvi. Kwai ndomutsiura Simeli, thank you. Ndizvozvo wapedza, wapedza zvakaoma. Kwanzi me, I'm just thinking kuti Andy's just jealous for his brother. Yeah. Ndo zvatakati tichivaudza tatenda izvozvo, hama dziri pano tachitovaudza kuti tsindai munotsiura wenyu ndiye ari kuitisa musikana izvi. Zvatakati tichivaudza izvo, tatenda zvakutaura izvozvo zvatakati tichivaudza pano. That was the main aim of this life. Ndo zvatakati tichivataurira izvozvo pano. Ukazoteerera life ichitanga zvatakati tichivaudza izvozvo. Baba vemurume vatorimo mukapa. Maybe parents are not aware. You see, we don't know. Hanzi munasikana. Munosara kuti mwana musikana hapana kumbotaura zvemukomana. Saka musikana atori kudisadvantage guys. Handika hanzi it takes the whole community, the whole village to raise a child. It takes the whole village to raise a child. Meaning it takes you, me, and whoever. Mwana wangu tichisurana tichienda takadaro. So guys, ndakwenda. Ndine life yandiri kukuowaika. My first journey, my first day at work. Zvandiri kusangana nazvo ibhuku chairo. Ibhuku chairo. Saka ndichauya zvangu at least a weekend tese I think. Tetakuta maseries tichidocumenta maseries tichizokudzai kuti haiwa zviri kufamba sei machallenges nevamwe vari kudawo kuti vagadzirire vazivewo kuti zviri kufamba sei ngatiboenda faichicks. Hello dear. Melly. It's fine, zviri sei? Musha marebo. Musha kuri sei? Kwachando chete. Akwara ucharova. Acharova. Kwenye kuchitori namba kuno but anyway, it's okay. Serious? Yeah. Hey. Okay. Ndakachona hangu ndingamuudza ndikati musikana zvakaoma. Vasikana kazhinji katinongoitiswa munongozviziva. Izvozvo. But ye mukomana manje nesituation iripo zvakutoda iye mukomana kuti achikavho musikana wake. Yes. And do the right thing. Yes. Because right now musikana situation yarika, anything can happen to her. Yes. Like kunoti hakunzi kwakuburiswa manudzu and wakunzwa Tete vachitaura kudai. Hautozoti ari strong zvakaita sei to handle the situation. Exactly. Saka manje mukomana anofanira kuita shame the devil. Go and do the needful to the family yemusikana. Muroora nawo then wozoitawo zvanoita and mukomana arifanira kutomuprotecta zvisingatoiti. But mukomana wacho kana achiita noti mukomana aritoita kakutoignora kamwe kaignorance so anotoya zvine mamwe maskits atorimo. Because mukomana akaremember fai it's more body. It's manica. Yeah. But manje zvaakuita manje arikufanira kuzofunga marepercussions emangwana kuti alright musikana nezvaakuitika ndikasamuprotect. Musikana kana asiri that strong, anything can happen to her, of which you don't pray for such. Yeah. Yeah. I hope wachanzwa abedu. Sis Melly mati muri kutonoro. Imiwe masinus always wear mask. Look at me. It's special marks and win echando kudai. Aiwa zvakwe basi wangopfekera kuti vanhu vasakuona ati vhire. No. Sis Melly ndiri kutofamba ndiri kuenda kubaza. Kuna kudza nguva it's 7 o'clock. Yeah, it's 7 in the morning. Muri kuda kusviba kwakaita. And today temperature is -11.
Hey, chinotsvaga masiki makandopfeka handina wena. Makuseni kudaiwo. Ene nzungu nemaepo mumbomira muchine flu kudai. Pamaepo watogona ndochimwe chakachotakura sechidiki kubasa. Ngandimbosiya. Make sure nzeve dzinogara dzakavharwa west iyo zvese. Uri kuona zvati. Ora isiri bhoti simererega timbonoshanda. Sharp. Sharp mesha basi. Sharp. Right. Yeah, pakaipa guys. Pakaipa. Thank you for the stars, guys. Thank you, the masters. Yamadisrawo. Adzoka masters. Thank you very much, guys. The masters. Mwarokutre shakadaka. Right, shega indiwati zvangu guys. Magwana kumushando. Tomuka makuseni takadaka kumushando. Tichiperekedzana tino tisere kumushando. Tichida rasta somurudzwa kumberika. Rasta daritswa mabus stop tikadzoka beki. Ndiyake yadzima life yacho. Inoshurawo. Ndakudzoka life yadzima. Naboti yadzima sei. Saka guys, ndokubatai mangwana nditika ndatitire life yenyu yemaseries series takuita ngano tichiita ngano pakaipa. Right, so guys, ndokubatai regai ndibate masera saka ndibata muri kuzvinzwa kuti kutaura kutodetsa nasi. Gogo, thank you gogo effort honai kani honai gogo effort honai. Saka guys, ndokubatai bye. Olibus, stick like right. Thank you. Didn't fix the gato bokuza makumena piu. Basai nas my boo. Good night, guys.